quarter to weekend 31 October 2024 nyudza igeto chipinga cho dadama icho kwa demuri ya Zimbabwe tadai kupinda muchirongo hapo shongo na segment part 1 tiri mukati bekupfapfadzana kutsudzura tiri kuitika matima na osenyika ino ndakadzibata muri ya Zimbabwe dzandakabata pazuva ranasirika ndikuzivisa ndikuratidza ndine nyaya muri ya Zimbabwe yekuwedza yamai vanoita tsike kubudirwa parovhu kutaura kune kwata pazuva remusi weFriday last week vakabudirwa nemudzimu vakadonedzana nevanhu pasi vachishivedzera kuti izvo ndiregei ndiende pamutumbi tenoroshiwiripini nai mamai muri kuda kuita iko pamutumbi apa vana ukama ndine nyaya muri ya Zimbabwe yekukaripa nevana mwanakomana anomakore kuya 27 years akaroora mukadzi akaenda kurova mukadzi akaenda ndokudzoka pamba chivagara pamba agara pamba kudaro pauya vanhu vanosvika 6 vari mukati bekushevedzera baba pana makagara nemhunda pano makagara nembavha mwana wenyu ari kuba asi toda kuti zise kuti zvari kubaka akandibira chakati pamwe wakati mbudzi pamwe wakati mombe pamwe wakati akapaza imba vakashevedzera kuti kwete kana muchibudza tiri kunyeva isusu tisatiende kumapurisa ngatimbofambai tiri vanhu isusu vanhu vemuvhillage tiri kuronga komiti zvikanzi handei hatidi kusvibisana mani hatifambe kudiwa nemaziso emweya maziso akavamba ndokufamba muri yeZimbabwe vakafamba kudaro akanobuda munhu kuti ane zvakaita apinda audzwa kuti ndiwo akabewewo ndokubva apikisa kune wacho ari kuita matare kunzizvo uri kunzi unoba zvikanzi apa uchapikisiri vanhu wakupikisa inini kana uchirambira zvandiri kutaura inini uri kunyadzisa inini kuvanhu vakuti inini hanachanaona handigoni basa unozvitendere kuti mushonga ushande pasina chii zvikanzi pasina ronda zvikanzi kuti wapedzesa tsumi inoti mushonga ushande pasina ronda zvikanzi kana usiri ronda tichaona vachingobva kunzvimbo yemukoma KB kunosvika kuma kuti hodhi padheni mukoma KB vamwe achikuti akagonikwa nevamwe vanakamwe muti vakutotiza chiro vanhu vakuru kutomutiza kana ukamuona vari kuonei pari vamwe kuti vanoona shumba vamwe kuti vanoona gudo vari kuona iri mhuka saka iko zvinozvo akazorwara zvokurara arwara zvokurara mukoma KB ndikandisire ipapo vanoda kukubatai kuti vakupei nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzavabatsiri munobatika sei ichokwadi muri yeZimbabwe ndikachida kundibata vanondibata panhamba dzangu dzechibomero nhamba dzisinganyadzise nhamba dzandiroreva nokutaura pano inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho tasaro ne5 minutes kuti tinzwe nawo tsudzurai tinzwe chamakabatira Zimbabwe nasi ichokwadi muri yeZimbabwe paka kariba kukariba muri yeZimbabwe kune mwanakomana 27 years regai nditaure chiti ndibaba ava vakamborora ndokuita mukadzi ndokuroora ndokuita mukadzi ketatu kusvikira akugara ega vakadzi vachitiza chiruva pasi asi ndakada kubvunza bereke mwana uyu vanotaura vachiti mukomana uyu havasati vakuziva kusvika pazuva ranhasi nenyaya yekuti izvo iwo haana chaakataura kuti vakadzi pavaenda vaenderei vamwe vakadzi ndezvekutiza kazhinji kachona hamuzombovaonesa chose ende pavakadzi ivavo hapana akasiya mwana vese vaingonzi vaita mimba dzichibva zvadaro mukoma KB murume adzoka pamba baba akati izvo mai vake hatingakurase mwanakomana uya ugare panapa tichibatsira mukati mekugara imba yako iyi kuriva 27 atiwe baba auya pamba mukoma KB pakateka kuita mutauro mukati menzvimbo kuti kuri kubiwa mbudzi kuri kubiwa mombe zvakaona zviri kubiwa dzimba dziri kupaswa vari kufungira kuti ndiye vanhu vakateka kuchita kazevezei vari mukati mekutaurirana nyaya dzikaendeswa kumasabhuku vanhu vakagara machairman vachiudzwa kusvikira vazogara pasi vakati izvo zvinonesa kuenda kutotanga munhu musina kumbomubata panzvimbo pasina chamabata chinooneka asi nekugona kusungisa imi muchikonzero hamuna chamakabata chamukuona kana mukazoona matsimba kana makafungidzira anokusungisai chikonzero hamuna chaunobatika chamakabata chiri kuoneka danieloshiwiribinifo wakachiwemba kirikasha mabukazeko sekuru charity pamhondero pakatanapo mukoma KB inzwai zvasoitika ndezvekuti vakafamba nekomiti vakati pamusha pano regai tibobuda tichienda kunobvunza ko vakaenda kune wekutanga vakaenda kune wepiri kune wetatu zvaingosiyana vakaenda kune mwe wane akashivedzera kuti izvo vari mukati meguta reHarare zvikanzi kwamauya kuno regai ndikuzivisei hapana kumwe kwamuchaenda chikonzero chakudzai chokwadi neumbowo nekuzadzisa zvinhu zvazvo zvikanzi tangai basa sekuru tangai basa ambuya tangai basa muprofita zvikanzi panapa pandiri panapa regai ndisimudze murume uyu zvikanzi naye mukoma wangu nhai baba pamukagara ipapo kana mukanzi nevanhu muri mbavha munoramba here zvikanzi kudini murume uya zvikanzi handisi kunzwisisa zvamuri kutaura zvikanzi nevanhu muri mbavha munobvuma here kana kuramba zvikanzi izvo pandiri panapa inini handina chinhu chemunhu zvakationa ndiri mumba make chinhu chake chandikaba saka handibvuma zvikanzi inini pachangu pandakagara panapa ndikakuti muri mbavha
munoramba ere zvikanzi ndabachani zvikanzi inini manje andina kubirwa ndini wamavinga kuzobvunza kuti ari kumbobira vanhu ndiani zvikanzi baba makatora mombe makatora mbudzi makatora huku imwe imba makapaisa makapinda mo makatora stofu anditika zvinhu zvandiri kushevedzera izvi ndataura zvinhu zvezvimwe zvamakaba asi handira kutaura kumakasviba kupi saka ndikati muri mbavha munoramba here zvikanzi pasi ndobva tava kupikisa anotitunga mubatsiri zvikanzi right kana maramba no problem muri kunyadzisa ava inini kuvanhu ava kuti kunhu kwavavinga kunokuva but endai kumba after 3 days ndoda kuti mundiudze kuti kwamafamba zvakamira sei vachibva ina mukoma kepi achingondopinda muruvanzi rwekumba kwavo vanhu vakutisa vabereki vari kubvunza muri kuona iko vabereki ndokaita vanhu vokupedzisira kuona umwe anoshedzera ndiri kuona guru umwe andigona ndiri kuti ndachiona siku nonzi pafacebook pane nyoka asi shumba ndonyaya kubuda ipapo sereke so mukadzi wake umwe wakamboroora paakanzwa kuti ari kurwara musi wasvika ndiye akabuda mumba achimhanya vasara varipo 2 achiti izvo ndationa kuti atiwa mombe ari kutonituka saka iko zvino zvaari kurwara zvokurara pasi haachakwanisi kumuka ari kuita zvokupfekedzwa mapamba mukoma kp mumapamba muri kuonekwa zvimbudzi zvakasiyana chiri kunyanya kuonekwa ndechemombe zvimbuzi zvakasiyana kubva ateka kurwara asati ane chimbuzi chemunhu ari kuita chimbuzi chemombe ari kuita nhokonono dzembudzi ari kuita zvehuku nguku mukoma kb right koshumba handizozivi nokuti nofunga vanhu havasi kuziva kuti zimpact tibatsirei kuti chimbuzi cheshumba chakaita sei beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yamaniwo varoi havana piro mumba iwe makwanisa ire kutaura nevabereki kana kuti hama dzemurume uyu vari kuti kudini baba naamai nyakubereka chikonzero kwavakabva ndimukati meguta reharare vachiuya kuzobatsirwa baba ndiye akaita munhu kupedzisira chapupura chete baba ndechekuti inini chandakaona chete ndakaona mwana wangu achiita senge kuita gudo asi ndakazviona kamwe chete zvokuti nguva yandinopinda mumba mukoma kb hakuna munhu ari kuenda kunobatsira mukomana wemumba baba vanobvisa vapamba ega vanomupa chikafu ega mumba kwazi vamwe vakangopinda chironzwa vachimhanya chindiro zvakati mukadzi wake akati handichadzoki zvakare murume uyu ndakabva pamba nekundikanganisira ari iye ndokusaka ndaenda ndinadzwa chirwara handiri kudzoka kuzomuona but adzoka kuzomuona mukoma kp rakabuda bhuru raakuda kumutunga akabuda chiridza mhere haana kutombomira paruvazhe akatoza zvitaura rimwe zuva chiti ndozvo ndakabuda ndichitizamba sezvo ipamba vaizviziva vakangoziva kuti munhu uyu ane zvaaoda nekuti tinombozvionawo vadii kudzokera kunokumbira ruregerero kumubatsiri uya kwakaramba kuti inini handisi mbavha zvavakaita manje mukoma kb baba vari kuti izvo sezvo takaenda tiri komiti nenzvimbo yemuvhillaji handikwanisi kudzokera ndega zvandakaita ndakadzokera kuna sabhuku ndokuvaudza kuti ndo zvakuitika kumba kwangu asi ndinovimba kuti shoko rakataurwa nemubatsiri rekuti muchaona after 3 days ndo zvakuitika sabhuku ari kuti iye vachagara pasi nekomiti but zvandakazonzwa manje pane vanhu vari kudhileya vari kudasika kutsikatsika kuti nhasi ndenge hapo mangwana ndenge hapo vari kuda kuti zvizadziswe yamdatiyama kuti ndiyo kanyumbeni yemhepo yaZimbabwe Broadcasting Corporation achikwari mukoma kb chingave chikristu hacho but kuti chinhu chaukapulanira kuti unoda zvakati ukatenga ukaisa mudziyo pamba unongoona mangwana musipo ndakataura nyaya yekugurove mukoma kb ndakazokwanisa kuenda kunonzi kurowa nguva ndiyo ndashoma ndikanosangana nemukomana akaba kuguruve ainzi akazowanikwa ine pinches achimira pawaya mukoma kb ndikanotaura nemukomana uyu ari pamba pamwe paaibatsirwa inzwa iZimbabwe update yabva yauya chiendera nembavha izvi mukomana uyu haagari kuguruve asi akashandiswa nevakomana vanogara kuguruve vane motokari yavo vaifamba usiku vakomana ava pavakaenda kunopwanya pamba apa pamba pakaiswa bhohwo kudhara midziyo yavainotora ipapo iye ndiaitumwa kunzi pino unotora izvi pino ende pakabiwa zvinhu zvakawanda saka ndakanosangana pamba pacho pane vanhu ndo pane mushandiri akaita nyaya iyi nokuti mukomana uyu paakaenda uku achizoonekwa ari pakapwanywa waya vakamutora vakamuendesa kumba kwemunhu wavaiziva kuti ndiye akavagadzirira pamba apa aenda ikoko mukomana akanoita 3-4 days asingazivi kuti pamba paari ndepani atadza kuziva kuti pamba paari ndepani hama dzake
pachiva pagadzirwa kunzi hama dzake dzinofanira kuti dzizivikamwe. Mukoma KB, mukoma na mwana mudiki 23 years. Ndiye akaba pampu. Ndiye akaba ayisi pampu. Pa akanoba iye, akanoba pane zvimwe zvinhu zvakaba zvinoita kuti magetsi kana achienda kumasola. Paanotangira pachona ipapo. Ndo muchina ndo chinhu chaakaba. Pampu yakazodobiwa zvakare kumwewo. Okay. Asi iye ndiye akaba ipapo. Saka aba ipapo iye anotaura iye ndichimubvunza kuti izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita wabakangani. Anoti kabakwa ndakaita inini andikuzikwa wandisa. Unogara nani? Ndinogara na vatete vangu, anzadzi baba vangu. Baba vako wapenyu ere? Anoti baba vangu wapenyu, but avadi kugara neni. Nemakai suka ndikambowabira. Inya yokubai. Ndosaka baba wasiri kugara nemwana. Wasiri kugara nemwana. So kwakazoenda tete na baba ndakazosumuka inini pasvika varidzi vakabirwa zvino. Asi taisema kumubvunza kuti iwewe augari ikoko unobva kuHarare kuWaterforce. Mukatengesa mushina wenyu kuMbare. Iwewe wakaenda sei kugurure kwa usingazivi zvikanzi. Ndio pakati mastai vanhu vaitaura abereki vaitaura kuti mastai mangu taura togona kumasaziva nekuti iwo kana vari musango vane mastai vanoshandisa. So kuba muri yeZimbabwe ka kuna kumira mushi. Saka mukomana uyu ati abatsirwa here sezvo muridzi akabirwa pamba apa akatsvaga mubatsiri akapagadzira mbavha ikazikanwa zvakamira sei? Ende paakabatwa mukoma KB aisi nyaya yekuba kwavangaita chinhu pakutanga. Uyu angati paakaenda kunotengesa chinhu chakaba pakutanga ichi akanovharwa mari. Right. Haana kupiwa. Sezvo ari akapinda akazwira kuti pane masola akasara ipapo. Angadzoka kuzotora masola kuti anotengesa futi. Ndobva batwa. Ya pakaipa tsudzura chimwe. Chokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati kufamba nekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawo senyika iro. Nyaya ndoda kutaura pana pamuri yeZimbabwe. Nyaya yakaitika mukati menzvimbo yewedza. Tapinda mukati menzvimbo yewedza muri yeZimbabwe. Regani kuti paka. Wedza. Chekuwedza chiri kuti kudini? Mukoma KB kuna amai vanetsike kuti pese panoenda parufu vanobudirwa nemudzimu, vanobuda masiriri, nzara dzinoreba, vanotaka kuchera pasi, asi vanorwisa kuti dai ndaenda kunosvika pane mutombi, padhuze nomutombi. So zvakaitika muri yeZimbabwe ndezvekuti kune amai vakashayika, rudzi rwanhu vakashayika mukoma KB vanga vasina polisi, vanhu vanga vari so vakaputsa yatinoti wardrobe vachiti ndinoda kunoviga nayo munhu. Amai ava vakapedzisira kuenda kurufu 3 months dzadarika munzvimbo yakatendedza mavillage aya. Asi kune mamwe marufu kune kubva zvavakapedzisira kuenda kurufu pane marufu anosvika iwo 3 avasina kuenda nenyaya yekuti mwanasikana wavo anoti ivo kana kwangoitika rufu anovakira mumba, anoziva unhu hwavo. So amai ava pakaitika rufu vanochinza ri kuenda kurufu mwanasikana anga asipo aenda kunohodha anoita zvekutengesa nekuti ane shopu. Amai vachibva vaenda kurufu, amai vaenda kurufu mukoma KB nokuda kuejizera ravo munozviziva kuti mumba mune chitunha munopinda machembere, ende mumba munenge mapinda machembere amusarudzi vanopinda ka nokuti munhu akamupinda mukamuti chizobuda ka moita senge mune zvamataura paari. Amai vakabva vapinda mumba mune machembere, vanhu vari kuimba vanikati mukurima ndokutaka kushinyira mukoma KB ndokutaka kufamba nemakuno kuita senge mbudzi maoko nemakumbo achifamba kuenda kumutumbi. Vanhu vakanga vari maungari kadzi chete vachibva vachika kuvabata pavakazomhanya mukoma KB kuti vanhu vari panze varume mhanyai kuno kumona zviri kuitika. Amai ava vanga vatosvika vatobata mutumbi, kwete mutumbi, muromo, kupinza maoko mumuromo wemufi zvazvokuti varida kutsemura muromo kuvhura nepakati kudai so. Vakarwiswa mukoma KB, kurwiswa, asi muromo zvechokwadi vakaupapura wemufi. Zvakazoitika zvacho manje ndobva vabudiswa panze vakusirira masiriri vari kuita sekunonzi ivo kusvika vatozvimesa ivo pachavo. Zvikanzi panoda vanhu vanotaurira shedzai vana vavo, mwanasikana wavo anovakira mboyo anga asipo, vamwe vanasikana nevanakomana vakanga varipo vachibva vatiza. Ndiri mukati mekuzotaura namukoma KB vana ava vanotaura vachiti ivo takanyera pavanhu zviri kuita pana mai vedu izvo zvinoratidza kuti huroyi kunobata chitunha munhu akafa. Izvo hatisi kuziva kuti vachanzi ivo vadhonza chitunha here kana kuti vachanzi ndivo vakafa. Isu tiri vana vadiki hatimirike zvinhu zvakadaro ndosaka tatiza. Ndosaka dai pane sisi vanga varipo ndo aita sei aivatora chikonzero ndovanombovakira mumba anoziva zvavanoita. Saka amai apa vakabudiswa nevhoiswa panze mukoma KB vakarara varipo ipapo nokuti mhepo yakanga iri pavari yakaramba kubuda vachingotenderera vachimburuka pasi. Mwanasikana wavo akazovatora mangwana achona, asi vamwe vana vavo vanga varipo vakaramba zvikanzi tinonyara
tingazofamba sei munzvimbo tichinongedzera kunzi ndo vana vaive vaya kuzotora mai vavo vanoroya vakatonza chitona pamusha wevanhu pangapaitika rufu. Amai avo vakura sei? Ndofunga uri kuma 65 to 70 years. Kangani kavawanikwa vachiita izvozvo zvokurwara rute pamwe chete kana kuchema kuda kusvika padhuze nechituna? 4 times mukoma. 4 times. Ende pavakamiswa pakazoitika mamwe marufu anofanira kuita matatu vachikirwa mumba vakazowana mukana wekubuda chikonzero mwanasikana wavo anoziva tsika iyi kuti kakonzwa kuti kwaitika rufu anovakira mumba anga asipo chikonzero ane business rekana anoita angaenda kunohodha ndipo pakasara vari asi vanhu vangachitaura kuti izvo kana munhu arwara haana munhu anonzi uyu ndiye anomuchengeta mufamily anotariswa nemunhu wese zvakaitwa nevamwe vana vakurega mai vavo vachibuda vachienda asi vachiziva kuti kana vaenda ikoko vane dambudziko ravo uye mwana kutaura achiti iye ndinonyara kuti amai vangu vanobudirwa nemudzimu wokuroya achivatarisa zvakanaka here zvavakaita kandi vaifanira kungotora mai vavo. Bozhongora mataura akakuti kunja kwakuchucha mata achifuna kufika pafupi namunhu anenge wasaika mati nzwara dzinoita sei? Nzara dzinoreba nzara dzavo ende panopera mhepo iyo dzinodzoka hadzichaonekwa asi nguva iyo muromo nenzara dzinoreba inoonekwa ichirowa kwapura nzeve kudaiswa hamene kuti ikirengere pane zvigaro zvekudheziri saka iwe kagara kanonga chirowa nzeve so hamene kuti kurowa nzeve kuita sei. Ndichambotsvaga mukoma KB kuna mambo ari kunzi vakagadza masabhuku mudhorobha amene masabhuku akugara mutaundi. Mambo akaita sei? Akagadza masabhuku kutaundi. Taundi kupi? Dhorobha richakudzai vakavakavakaitsvaka kuseka nhamo sero ugare hakuna munhu anobudira rute nyama yasati akambodya. Amai avo ndo hanzi amai avo zvokuvavharira mumba haisiriyo solution. Ngavafambire nyaya idzo ndemutsiroka London chingaipe ndinonzi regai Samuel Gwaya ndiri kuno kobulawayo. Ichokwadi ichocho. Ichokwadi. Kwanzi izvo kana makasvika pane chinhu chinonhuhwa wemauya paunonhuhwa uya aiwa kusvipa mate hazvireve kuti mamisa chino kunhuhwa chitorei munochirasa kana uchicherera pasi nokuti kana musati machibvisa pese pamunosvika ipapo chete chikangonhuhwa chete ndimbo chatopera matepu mukano. Ngavaende kunorapisa mai ava kana uri urwere udarike vatodaniwowo nevamwe kuti waya kurufu kunoko. Mukoma Kanyemba tiri kudawo ka road show kuno kubhuhera office kane vedu we ndiyaniko ndinonzi Manyoni ndiri kubhuhera office. Mukoma KB Manyoni ndo vana chasura ka rega ndingoti ana Manyoni kana uine hama iri kuHarare kuGlenville patichagarika fona ubvunze kuti ndakaona jaivi. Don't worry, bhuhera office. Yes. Take note, next year 2025 tinopindira ikoko. Icho kwadi muri Zimbabwe zvinenge zviripo tiri mukati mukufamba nekupfapfaidza rega ndikotera muri Zimbabwe richiti izvo vapindira amai avo vekuhwedza vanobudirwa parufu ngavadzokere kumusha kwavo vanobatsirwa ikoko ndinonzi maimeki kuHeathcliff tiripo pachimuti kwavakaberekerwa. Yes, ndo vanoziva mudzi nepazvakabva ipapo dzokera ikoko iwo ndonozobudirwa parufu rusiri rwehama yenyu. Yes. Wakanga mudzimu wacho wanga uripo uchitadza kuzotiudza kuti isusu wako rufu rwauya mati muromo nengo chita sei unenge uchireva baba kuti azike kakamdune munokazere kamdune kambeva kaya kanenge kapinges long nose pliers vasawira paya venyaya iko zvinozve payakamira ndipapo munyaradzi asati avikwa. Veukama tinotaura navo zuva rega vanoti hatisati tagamuchira shoko rokuti chindivigai sokunzwa pakutaka vanti izwi right kana ndisina kukwana mapatsi angu handidi kuvigwa saka nanhasi havasati vaviga pavakasiyira ndipapo. Right, manzwa kakuti mushakabvu gokwe zhombe hasati avigwa. Veukama vari kuti regai tizonzwa kubva kumushakabvu sezvo ndiye akatiudza kuti musandivige ndisina mapatsi angu akakwana. Saka kana akazotiudza kuti ndivigei tozotora mutumbi tinouchengeta. Ndiwo mamiriro akaita nyaya sekuvimbisa kwandakaita kuti tikakwanisa kakubata mutauro wemapurisa Ascompotemba Nyati tinzwe kuti ko nyaya yegokwe yasvika papi sezvo pane kugunun'una kuri kuita kahama dzemushakabvu. Right, ndiripo pachimuti murume wekurepa ngatsvagwe asungwe ndimutsiroka mashizha. Right, sabhuku gwati nevose vanondiziva ndinonzi Effort Nyakasaka. Right, uri seko Effort Nyakasaka hanzi murume ari kurepa vana uyo ngatsvagwe asungwe aende kumatare edzimhosva ndiwo vanoziva kamutongo wekumupa. Tinotenda mapurisa ndoziva kuti vachaita basa racho. Kanyemba ndibvunzirewo kabhozho kuti mubatsiri wekubhohwera
mumwe chete here ndini kudzi ganji ndiri kunoko kuBorodero vakasiyana vabatsiri vekubhohwera vakasiyana nditi pana akaita nyaya ipi wekubhohwera inyaya dzipi zvesvo makataura pane nyaya mbiri dzatikataura dzekubhohwera iko tikachesesa mbuku mbiri mukoma KB okay vachatarisa sanganise right vabatsiri vekubhohwera vakasiyana ndofunga kuti mapindurwa ipapo regai tinzwe ino iri kuti kudini well done baba hanze well done baba big up to you okay regai tinyatso kuitsvaga message iyi well done baba big up to you makazvibata mudhara handiti vaviri ava vari kugara vega izvozvi ngavachingogarirako zvamuchose kusvika vapedza nyaya dzavo munowana mumwe musa okay musaite sei musa okay wokugara naye even mukasaita vana handatya necombination iyo mai wekani nevakadzi ava muchadzidza zvakawanda paka hey mukoma KB ndine nyaya one yacho ndiye mukati meguta reHarare okay imwe aise mukati meguta reHarare imwe ndiye chikoro imwe ndiye kuchipatara yemuHarare ine vabereki vari kuchema vachiti izvo vana vedu vari mukati mekuenda kuchikoro tagara tichiendesa vana ikoko inini wangu umwe mubereki anoshedza kuti mwana wangu aturi wechi7 vese vaenda pachikoro paprimary secondary vachena nokuti ndio nzvimbo yedu kana vachizoendawo kune zvimwe zvikoro zvepamusoro zvisiko munzvimbo yedu ndio pavanozoenda but ndio pavanodarika napo but pane zvimwe zvinhu zvavepo kwanzi iko zvinozvi pakaiswa inonzi ice cream day pachikoro okay ice cream day right vari kuti iwo Friday yega yega mwana wese anofanira kuya ne50 cents yaanotenga ice cream iyi inenge ichitengeswa na mumwe inotengeswa na teacher wake muklasi mavo teacher ndio vanofanira kuya ne ice cream yavo yavanotova kuziva kuti muklasi mune vana vangani saka every Friday vana ava vanofanira kunge vaine 50 cents ende zviri pamutemo kuti hakuna mwana anofanira kudya ice cream mwakatarisa wese anofanira kudya neyake saka Friday yega yega mwana anofanira kuya nemari yekuzotenga ice cream inotengeswa nemudzidzisi wemuklasi imomo chikoro ichi ndechekupi ndechemuHarare zviri kuitika pachikoro chimwe chete iprimary muri kuti mimi kana iri Friday iri ice cream day mwana wega uga anoya nemari yake muklasi manenge ari inini ndiri kudzidzisa muklasi mundoya neice cream imi muri muklasi menyu yes munotengesa yenyu teacher ndi bwana ngani ice cream day pachikoro ice cream ndeye chikoro here kana teacher okay all right so vabereka kuti arisi kunzwisisa isu zvekutengera vana kuti nazvo isu zviri pamutemo wechikoro here kati vari kuadvertisa here chinhu ichi asi zvitwa pachikoro okay ndobvapo ndopinda imwe yemuchipatara murume ati ndaine nemudzimai wangu pachipatara mudzimai wangu ari kurwara anosvikawo ndizvo anofanira kuti aitwe scan murume anoti ina ndachandiroziva kuenda kuchipatara kureva kuti hatizivi toda kuti tinoudzwa zvekuita okay abvanza ratochi scan madoctors avo but pano pachipatara hatina scan ndizvozvo tikutukanera saka ndiite sezvudzurai zvikanzi chendai munotiwa scan anoti patikati tsvagai scan kana manotiwa scan munoya nebepa rinenge rakanyorwa madoctors vane language yavo ndivanoziva ndizvozvo ndokubva aenda ndokunotiwa scan ndokudzoka nemapapers asingagoni kuverenga anoti zvinoverengwa nechi nemadoctors doctor ndadzoka sekureva kwenyu scan ishi yes mari results aya zvikanzi wakaenda kupi ungadai wakaenda kwanhingi kwanhingi ndikofanira kuti ndo zvandogona kuverenga izvo doctor handigona kuziverenga dzokerai muende kwanhingi murume kuti handina imwe marini ende pandakaenda ndakuudzwa unofanira kuenda kwanhingi pakaenda murume uyu handitika yes padoctor zvikanzi panoda scan handiti kwakaenda murume uyu kungavaka kuchipatara kana kuhospital doctor wakaona anofanira kakunyora yes attention
anditi ka Yes. Dr. Kanyemba Yeah. anditi Boshongora auya pano ndamuti anofanaka kuuya nemudzimai kuti nemwana kwamuri kuti paitwe scan ichokwadi obva adzoka nemaresults ichokwadi akapiwa here tsamba prescription yanga ikanzi enda panhingi kana kuti akangonzi enda unotsvaga enda kune scan sezvinoto zvimwe zvipatara kuzvinokasvika unonzi pana paizvo hatina but panze mukaendapo munogona kuzviwana chatinoda maresults ndio zvakaenda achidzoka achibvanzi ungadai wakaenda kwanhengi hakukawaenda uko uyu zvakanyora handigona zoverenga izvo enda kwanhengi uko akachinobatira mari ka apa munhu ari kurwara ndokupi uko muharare andizive ndiri kuziva kuti pane vateereri vari kutibata pafacebook page yedu National FM Zim vari kutibata pawhatsapp platform 0713938538 manzwa chiri kuitika kuchikoro cheprimary every Friday pane zuva rinonzi ice cream day ticha wega anouya kane ice cream yake yanenge achitengesera kavana vanodzidzisa right mwana afanirwe kakuonekwa achinamdzira kana kutarisa mwe mwana akilya right unofanira kutopaka mwana mari right zviriko here izvi vabereki vari kugunun'una vachiti pamwe zvakaiswa neMinistry of Primary and Secondary Education voita sei vabereki tibatei iyo yokuti unoenda kakuna chiremba okuti pari kudiwa kasikani tiona kakuti dambudziko riri pamunhu apa right rakamira sei enda kusikani wotsvaga kunoitwa kasikani wodzoka nemaresults ari muhamveropo onzi uyu dokta kunemba kwadaita uku zvingwerengeka rini urataneka kuenda kwadokta Nengi ndikawenda kuchipatara kunorapwa ini ndikapiwa prescription inoti enda unotenga mushonga baba isabyo kana pane chinhu chazara muZimbabwe mafamasi ndogona kungopinda mufamasi nebepa ndoti iye akadzidzira handwriting kuti mankhwala aya ndiyakata mankhwala ndiyakata yes hangati enda unorapwa kwakati kuti enda unonyorerwa na Dr. Ningi ndiwo ndokwanisa kukuverenga zviriko erezo paka chirumanzo beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down yemeriwo varoya vanapiro mumba iwe suru mumhanzu chiri kuti kudini mukoma gebhinya yandiri kutaura panapa inorwadza nyaya inosiririsa inyaya yemubereki ane mwana ari kudzidza pane chimwe chikoro kwachirumanzo mwana uyu muprimary ari grade 7 mwana uyu akarohwa nemudzidzisi wake mushure mekunzi hauna kuita makalasi zvakanaka mudzidzisi vachibva taka kurova mwana nemambama vamurova nemambama vachibva vati kune vamwe vana vechikoro right mwana wese ari muklasi muromo rovai mwana uyu munoziva zvinoita vana vadiki mumwe anotoratidza kuti ticha vari kundiona here kuti ndirinyatsorova mwana ndokupfapfaidza mwana kusvika pakuneta mwana achibva aindiswa kumba aindiswa kumba mwana akapedzisira akubuda ropa mumhuno munzeve nemumuromo arohwa pachikoro kutangira pamudzidzisi kusvika kune vamwe vana vechikoro ndobva aendeswa mai vemwana vachibvatora mwana ndokubva vaenda naye kuchipatara zvikanzi kunodiwa police report ndobva vaenda kumapurisa vachibva vanzi izvo nenyaya yekuti zita remudzidzisi rinozivikanwa zvikanzi tangai madzokera kupi kuchikoro munotaurirana apo mwana ari kuita sei ari kurwara ndokuona kuti azviti ndokuenda pane mikamba zvakariri pedyo zvikanzi endai munotanga mapiwa kuchikoro mawirirana then mozouya kunoko ndokubva vaenda kuna headmaster tarirai mwana wangu arohwa onai zvaari zvikanzi naheadmaster hamufaniri kutanga kuti muendese kumapurisa munofanira kutanga kutaura nesu totaura nanyaya iyi
mukumbira nuririkiro izvezvi mwana haana kwati arapwa pari kudiwa police report ndiri kukumbirawo ka Zimbabwe pane dzimwe nhamba dzamunofanira wakakungogara nadzo right. Takambotaura na Assistant Commissioner Paul Tembanyati mutauriri wamapurisa handitika kana mune complaints kana mune zvinhu zvamusiri kufara nazvo kwamunenge muchibatwa ikoko kana pakamba yemapurisa yamunenge maenda torai nhamba idzi landline yamunofona ku PGHQ 0242 0242 703631 703631 0242 ikodi yeHarare 703631 ndiyo landline. Kana iri WhatsApp number 0712 800 197 0712 800 197. Yes kuchipatara vakagona kuti tiri kuda police report. Mapurisa muri kuona kuti mwana ari kurwara handiti madi kungonyora kuti yes taona kuti mwana uyu arwara abva kuchikoro pane zvaitika ikoko rapai mwana then mutanga kuita ma investigations ko mwana akafa muchiti hey dzokerai munotaurirana kuchikoro dzokerai munotaurirana kuchikoro zvinoitere mabaisa pepa azvibudi mukobake azvibudi munhu ari kurwara mwana ari kurwara nyurai report semapurisa kuti yes tanzwa kuti mwana akaita sei akarohwa rapai mwana isusu tichita tsvakirudzo dzedu yes kana mwana akarapwa vakazoenda kunotaurirana votaurirana kuti mwana aita sei arapwa fonai pa namba idzo PGHQ National Complaint Desk mukomplaina kuti takaenda pa police station yakati hatina kubatwa zvakanaka iwo vachakubatsirai pa namba idzodzo. Ko murume wekusageza wekuwarren park uya akazoita sei kanyemba ndibvunzirewo kabhozho ndinonzi mai makoni ndiri kuzengeza wani murume wedu takanga takumbira mai vacho tikashevedzera tese papa inochisira namba dzavo tikashevedzera kuti amai vane murume wekusageza tibatewo mutiudze asi kandisikakanganisei akafuna tiri tese mukoma kepi andidika achiti chetesei ndichakubatai nanhasi asati bata maybe baba vakugeza aiwa mudzimai uya ane murume angasingade kugeza muchidimbu pane vakapotsana nayo akatora nguva yakareba sei asina kugeza murume we ane pakatomboita 3 months asina kuguma mvura 3 months sokuti mukadzi akatombosvika panguva yekuti anomupa mvura yekungoti munamato wachita chinamato handirika asi akapedzisira kutoramba ende mukadzi uyu nemurume kana chiraramba mavo vanorara senge vanhu vaya kana muchiziva zvinoita nguruve kana dzichirara dzinoti imwenesa musoro uku imwenesa musoro uku ndawapa 3 months uride kusamba kuchipisa zvako kana mai vaye vachikwanisa ngavatibate yes titaure nawo pamhepo tinzwe kuti dambudziko rekusageza rakadarika here kana risina kudarika chi ende vakambenge vafunga kuti ndakuenda hangu right nekuti handingagariri izvozvo paka mapindira papi vakachwera zvamakataura vari basura vanakomana vamwari makataura kuti kana muchinge makuona zvakuitika zivai kuti wapedyo pamukova ibhaibheri rakachura kwanzi mukaona maruva akutungira pamuunde zivai kuti yapedyo kunaka yapedyo kunaya uyezve mukaona zvakuitika munyika zvakasiyana siyana mukaona zviratidzo mashure nezviratidzo zvakuitika zivai kuti wapedyo pamukova kudzoka paka bulawayo ndokumbira undiregerere webhizere kwa bulawayo maitariro Edith Gumede pane kambani iri mbulawayo pa 5 days panga pafa vanhu 7 mati kudini baba Isabero pakambani iri kubulawayo ine rimwe basa rainoita inoshande vanhu vanodarika 50 vanopinda pabasa apa pa 5 days kubva Monday kusvika Friday panga pafa vanhu 7 zvakazoitwa ongororo kuti vanhu vese vari kufanira kudonha pabasa apa ndiye munhu anenge atanga kupinda pabasa munhu anenge atanga kusvika pabasa angotanga kupinda pagedhi ndiye ari kufa time vanhu vakutoshanda paipa unokonzwa kuti munhu wadonha tipo munhu adonha rakazoita zuva rakadonha vanhu vaviri vanhu vakatokomana muri kuzviona here ndo zviri kuitika panapa izvi aiwazve pavanhu tiwo vakafa pane mumwe mukadzi ane murume wake
akafa kabva ashevedzwa akati ndokubva asvika zvikanzi no murume wangu musambati nokuti paingoti munhu akadzi adonha ndidika muridzi wekambani ndiye aisimudza vanhu vachitooneka kuti munhu weafa wamhaisa kuchipatara vese pakaendesa kuchipatara vainzi maende munhu afa kudhara kusvika vamwe pakambani vakuti hei kana munhu atonzi afa kudhara haatendere kubatwa nemumwe munhu ngakutenga kwaya polisi right but vanhu vaitozoda kuti munhu atofa uyu wonzi simudzai manya kuchipatara ndobva asiyiwa mukadzi paakaudzwa kuti murume wako ndio zvaitika kunoku bosi vanga vari kure vepakambani apa ndobva asvika papo zvikanzi wangu murume uyu afa uyu panodiwa mapurisa apa but pasati paya mapurisa ndinoda kuti sechi chaitika apa yei Zimbabwe ndokubva vafonera mumwe munhu anga asimo mukati meguta reHarare but ari mubatsiri zvikanzi ndiri kukumbirisa kana ndisati ndasvika ipapo musabate munhu iyeye haaziriyo kutanga kauyu ameno zvakaitika ipapo kuti munhu anoda kubatsirwa haangakwanisi kuudza polisi kuti kana makuda kuenda kunotora mutumbi musaregera chikonzera vashandi vese polisi ita basa rayo yega zvisinei mukoma KB polisi yakanonoka kunotora munhu yakaita 6 hours kubva pakafa munhu mutumbi wasati watora zvaitwa nemukadzi achiti Jehovha itai kuti zvanaudzwa nemubatsiri zviitike ndokubva asvika zvikanzi panapa pana kumira mushe zvikanzi nemuridzi wekambani amai kambani ndeyangu zvairi kambani yangu kana mafunga kuenda mubatsiri panapa mubatsiri wamutumbi wenyu notopa basa pangu okay buditsai mutumbi panze muite zvamunoda kuita koko nokuti munomo nemangu munomo zvikanzi nemukadzi asvite totofa tese pano mutumbi wafira muno ende mutumbi wasokupedzesera uyu hausiriwo watanga ende zvatiri kuona pano hausokupedzesera hazviiti so muridzi wekambani akatirwa nevamwe vanhu vachitasinga uri kumunyaradza kuti munozofungira kuenda sei kusvika ati pindere ndobva vatendera kupinda mukoma kebe vapinda mukoma kebe ndobva maitwa zvakaitwa nditika maitwa zvakaitwa polisi isati yasvika mukoma kebe rabuda Gava mukoma kebe rabuda Gava richibuda masiriri kumhanya mukoma kebe kusvika pane mutumbi ndokubva ratenderera kutsika pamusoro zvezvo takatesa mutumbi anitika kuisa gumbo 1 pamusoro rakatsika gumbo 1 musoro kudaiso mukadzi akataka kuchema mukoma kebe akatitarisa kudaiso kuti ndo zviri kuitika here bairere richibva radzokera zvakare muofisi ndiye zi muri kuti Gava iri rakabuda muofisi parakabuda pekutanga ofisi iyi yokuti mutasika mapinda mupaseji maoffices ari mukati parakataka kuonekwa rakaonekwa kuti rabuda mukati but marooms akawanda ari mukati kuti rabuda murumu hipi harina kuonekwa but vanakatoona ndomunova rabuda kuti vazoziva vanhu inyaya kuti parakadzokera rapedza kuita zvinhu izvi ramwewa zvarakamaiwa rakadzokera zvakare mukati ndobva ranopinda pai rinopinda muofisi marakanopinda ndo muofisi mabosi anhu vakataka kumhanya chinodongorera nemawindo richibuda masiriri kupedzesera mukoma KB raenda pacheya imbwa munozoikagera pacheka notesenge munhu kudaisoka richitambisa muswe ndokuchambira zvakare patepo richitambisa muswe zvikanzi nemubatsiri no mukuru wekambani wepanapa iripo hazvirevi kuti nderake but mukuru wepanapa ari kupi zvikanzi ndiri panapa zvikanzi munoti kudini zvichaberere zvikanzi zvitondishamisa ino zvoita sei panapa pane munhu ari kundigangira panapa zvikanzi kana pane munhu ari kugangira ega regai chichiberere nemunhu uyu zviwirirane kana riri rake mukoma KB bosi vakaruruma kubvarurwa makumbo ranga riri berere ranga riri Gava vakabvarurwa mukoma KB vabvarurwa kudaro ndobva raita sei radzokera zvakare rapinda muofisi ukanzi nevanhu shedzai vanhu vechi vepax shedzai Zimpax ichibva yashedzwa mukoma KB kunoti bere kunoti Gava ringawanikwe but charikagona kuzikana kuti vati chokodera nga ririmo ndobva rasiya chimbuzi charo mukati imo rakadisapia but rakasiya chimbuzi ndobva rasiya chimbuzi zvikanzi izvo nemubatsiri chandoda ndikuudzei panapa ndechekuti zvanga zvichiitika hazvina kupera izvi panapa Gava rinofanira kuti riurawe asi rine anofanira kuti tendera kuti Gava ngarite sei ngariurawe
nyaya iri panapa ndiye kuti hazvina kuguma. Ari kuteka kuya futi mabasa mangwana panapa. Anofa. Kukambani kusikaenda vanhu ngoma kebi. Kambani yakabiya. Kambani inoita nezveiko kambani? Inotengesa zvinomwiwa. Ma drinks. Inotengesa zvinomwiwa. Angave ma drinks kana kuti doro. Saka vana vasikuenda pakambani. Hapasi kuenda pakambani ipapo. Muridzi kana kuti muridzi wepakambani haana kupa gwayeti kuti Gava riurayiwe. Kwakarumwa zve. Ari kupi? Ari karuma kuendeswa kuhospital. Akaruma kuendeswa kuhospital. But chakaramba kuadmitwa zvikupiwa bhedhi ari kuhospital ikoko. Kobulawayo toziva kuti kana pane vatereri kana kuti pane province inobatwa chimuti kobulawayo famba inesu. Kana muchiziva nyaya iyi mungazive kuti kambani iri side rekupi rebaba Isabel. Mungazive kuti kambani iri side rekupi nditenderei katimbopika kwaziko kwaseke kuchitungwiza uyu headmaster uyu wokutsvaga hanzi mudzidzisi wokutsvaga munhu wekufadzana naye achibva zonopararira mumba memunhu waifadzana naye. Chii chakaitika? Mukoma KB nyaya yakaitika kudema ndiye kuti kuna madzimai vanotozikana vanotochandira pane township vachitengesa tereba pandidika. Madzimai vanopinda chechi kana kuti vanongonzi madzimai? Ndi madzimai vanotopindawo chechi vanotobatsira vanhu. Pane panodzi pachikomba marara ndidika. Ipapo vakazoona umwe mudzidzisi wokufadzana naye. Isusu kana tiri kusiri kuchechi atira nyaya kutofadzana tinotera kuti vakakecha. Mudzidzisi achibva aenda ikoko mudzidzisi mukoma KB zvinorwadza zvinosuwisa. Ndofunga kuti tombodzi vakatombotamba vakutamba kepiri ndopa vakanzi kuti mumwe wake mafemero akuita akufemera pamusoro handidika kusvikira vamhanya panext door. Nyaya ndiri kutaura mukoma KB yakatonoshedzwa kusanganisira nasabhuku. Sabhuku akamhanya ipapo munhu akatosakurwa nemotokari achiendeswa kwakaendeswa aendeswa ikoko mukoma KB mwende muhospital. Ndiri kutoziva kutoti deputy pachikoro chinoshanda murume uyu vakatokwanisa kutoudza madzimai kuti madzimai mange maifanirwa kwakasunungwa kuti mutoenda kuhospital munosangana nehama dzemunhu muchitaurawo zvakaitika chikonzero kurwara kwemunhu uyu kwakatangira papi kwakatangira ipapo. ndazokwanisa kubata zvakare nomwe anotoveri mubereki wemudzidzisi aidzidzisa mwana uyu achiti tine urombo munhu wamutora nezvake akatoparara akashaya. Ende madzimai aiko zvinozi havasi kuwanikwa munzvimbo. Madzimai vangu vane murume here? Madzimai vanorarama vega. Ko mudzidzisi anonzi akatomboita mukadzi akaenda but anga ari ega so dzanga dzasangana shasha. Pakaipa nematambudziko nezvakaitika kuti murume uyu pane here zvaanga anwa kana kuti pane zvakamubata panguva yekutandadzana yokufara vese. Panguva yekutandadzana kune vakasvika mukoma KB vamwe vakaona gumbo rimwe chete ndoranga rine bhutsu ende trouser rake rairatidza kuti rakati totei. Handiti maona so madzimai vanenge vanotoratidza kunze vanenge vakatomboti donzei munhu vachida kumubuditsa panze zvikazomuremera ndopavakazomhanya kunoshedza vanhu kuti uyai mundibatsiriwo kunoko asi madzimai iko zvinozi can't get havasi kuwanikwa. Pakaipa right baba Isabel pari zvino chinogara chakabatwa mukoma KB right ndokwana chadhogodha mimba yebere pamwe chete newedu edimo mhandu chidhoma kubva ndimwari ana idite muzimbabwe mede vaitariwo hanzi uyo mubatsiri akabatsira mubatsiri akapedzera masports mbavha yekukariba ndo vabatsiri ivavo nokuti vanhu please atisi kurarama mune zvakanaka nekuda kwembavha tipewo kanhamba dzokumubatsiri uyu wekukariba pamwe chete neuyu wekubulawayo. ichokwadi mudi yezimbabwe nditi mubatsiri wekukariba nhamba inoti 0714 204 235 0714 204 235 neimwe inoti 0775 333 182 0775 333 182 wekubulawayo namba inoti 0777 934 542 0777 934 542 neimwe inoti 0781 310 570 0781 310 570 0777 934 542 0777 934 542 kana 0714 204 235 0714 204 235 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho rikiti vanoda kukubatai munobatika sei? ichokwadi muri yezimbabwe ringachida kundibata munondibata panhamba dzako dzine chipomerwa nhamba dzisingachadzise inhamba dzinoti muri yezimbabwe 0771 545
025 0771 545 025 ndati 0771 545 025 mamba idzi muri yeZimbabwe adzi bip 1 2 apana nokudzorere uye zvekana muchinge makuda kundifonera musashandisa private number chikonzero kana busina kupedza kutaura neni handizokwanisa kufona beki chikonzero panenge pasina namba uyezve inhamba yebasa musafona muchiti ndepi zvakamira sei kungoti ndibhozho makutotsudzura kana mune zvamuri kufungidzira muri kuda kwandiri torai bhopoindi nebeta bepa pandinenge ndiri mukati mekutaura munenge muri kunyora musatsvage bhopoindi nebepa tiri pafoni chikonzero inenge yakamirwa nevamwe treatment no doubt no time to waste rikiti bvu ndapota musabhipa sa Isaac ndebvu wasu tinotenda Zimbabwe.